Tinokuchingamidzai muchirongwa chedu chatinokukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika muvanhu. Ini zita rangu rinoitwa Kingston Mapupu, mutori wenhau mukuru wepepanhau weKwaedza. Tiri pano nhasi tine vadaro vatiinavo takanangana nemusoro wenyaya wokuti toda kumbonyatso-tsanangura nekupenengura kuti chinonzi ngozi chinombova chii, inonzi ngozi inotanga sei. Saka nhasi tine vaenzi vedu vatiinavo vanoti kubva kurudyi, mungataura zita renyu baba? Ini ndiri kudivi rekurudyi ndinoitwa muprofita Gamba, madzibaba Gamba wemuno muguta reHarare pana 10th Street 23. Ndichienda kuruboshwe kwangu tine vaenzi vatiinavo vanoremekedzwa. Baba vari parutivi pangu, tipewo zita renyu. Tinokugamuchirai muri Zimbabwe, tinokugamuchirai matima nenyika. Zita rangu ndinoitwa Apostle Tichaona Tasara, ndiri mutungamiri wekereke zvekare ndichigara paHighfield Dam. Tinotenda. Tine vari kunze kuruboshwe kwangu. Baba tipewo zita. Tinokugamuchirai muri yeZimbabwe, ini ndinoitwa Inokubudzai, tinosvikirawo namukanya tichibva paMount Darwe. Muri kungozvinzwira nhasi tine vaenzi vedu vari pano. Tina madzibaba Gamba, tina Apostle Tasara vachibata vari kutivi rezvekumachechi, tina sekuru mukanya vari kunzava. Tinoda kuti tidonongodze takanangana nemusoro wenyaya wokuti tizive kuti chinombonzi ngozi chii, inotanga sei. Ngatitangei namadzibaba Gamba vari kurudyi kwangu. Aiwa, ndinotenda ndokuchingamidzai panguva ino muchirongwa ichochi tichikuparurai zvizere kunzwisisa panhau yedare rinonzi ngozi kana kuti izwi rinotsanangurwa kwanzo kunzi ngozi. Ngozi imhepo inorwa, asi murwiro wainoita inorwa ichiita sekuti inenge ichidzorera, inongoya ichidzorera nekuti inenge ine ushungu hwekuti iyo pakutanga ndiye inenge yakatadzirwa. Zvichibva pakuurayiwa kwevanhu, munhu anenge akapondwa, munhu anenge aine kumbunyikidzwa kwaakaitwa asi zvichizadzisa rwendo rwekufa. Saka mweya iyaya yakainosimuka manje, kana kuti vamwe vanhu vane zvimwe zvinhu zvawakakanganiswa muupenyu zvichiita sekuti inenge yakumuka iri mhepo inenge ichirwa. Ndinoimba ndokududzira kwatingaite pazita rekunzi ngozi. Tingadaro madzibaba Gamba, tine mhando ngani dzengozi. Mataura kuti ngozi inogona kuuya munhu akanganisirwa. Kukanganisirwa kwemhando ipi? Mukataura zvekupondwa. Ngozi kuuraya munhu, kuti unobata banga kana kubata demo, ndo imwe mhando yengozi. Ngozi iyoyi ndo ngozi iya yekuti ine rudzi rwokuti kana ichinge yakurwa nemisha, vanhu vanoitwa mutemarege wembada, vanhu vanenge vachingofa. Uyezve ngozi yekuuraya munhu mumusha ndinoda kunyatsokupatsanura, ichisiyana nerumwe rudzi rwengozi pakutsanangura kwatiri kuita. Zvinotisiyanei nekuti inopedza musha wese. Hazvinei kuti ndiwe here chaiye the right person akaita zvinhu izvi. Inoita uya unonzi mutemarege wembada, saka inorova kunyange asina kuuraya, asi akangove neblood bondage nemusha iwoyo, ndiyo ngozi yekutanga iye kuuraya vanhu. Kwozova rimwe rudzi rwengozi yekuti munhu anogona kutukana namai wake, kuti akatuka mai, uyo akarova mai. Rumwe rudzi futi rwengozi, asi iyi ngozi yerudzi urwu manje inonyanya kufokasa nemunhu akaita zvinhu izvozvo, the right person, uyezve ine kakukesa kainoita wana wake. Ndoimba mutsananguriro wandinoita.
dzese dzengozi idzodzi. Regai vatariri vateereri timbobva kuna madzibaba Gamba timboenda kuna sekuru Mukanya vambotipawo maziviro avanoita takanangana nekuti ngozi inotanga sei uyezve zvingazikanwe sei kuti iyi ngozi yatakatarisana nayo. Iyo vatariri veZimbabwe, mhuri yeZimbabwe, ndiri kutsanangura kuti ngozi mumiri wainoita inyaya yandiri kutsinhira futi kuti pane nyaya dzekuteurwa kweropa, pozoita nyaya dzinowanika mukati memhuri. Ngozi dzinowanika futi kuti mushure mokunge vanhu vauraya mumwe munhu, asi munhu yaanenge akutsidza, pakutsidza kwaanenge akuita anogona kuuraya kana kupengesa vanhu. Ndichipa muenzaniso, munhu kana akaurayiwa ari mukomana anogona kutoita kuti vanhu vomudzinza imomo vakomana vese vasarore. Anobata kana kuvanhukadzi akaita vakadzi vake, zvichireva kuti mumhurimo mune makuoneka kusarorwa kwevanhu, munenge makuoneka futi mumhurimomo kana kupenga kwevanhu, mune makuoneka futi mumhurimomo kufa kwevanhu zvichienda kuvanhu vese. Ngozi ino mhando dzakasiyana siyana. Kusarorwa pachivanhu chedu kwomubereki kana kuroora vanhukadzi vedamo inova futi ngozi kumberi kunokuti inenge ichitarisa mhuri iyoyo, inotageta futi mhuri iyoyo. Sokuroora kwamunenge musina kuita imini, kumberi uku futi vana vacho vanogona kutadza kuita kuroorwa nekuti ndo zvinenge zvichitedzera. Saka imhando yengozi imwe futi. Imwe mhando yengozi ndeyekushandisa munhu pamusha musingamuripe kana kumubhadhara mubhadharo waanenge akataura, iye ozoshaya, anodzoka futi mukati nomusha wenyu achidhimanda basa raakaita. Imwe futi mhando yengozi futi. Saka inouya ichitageta musha iwo futi. Kana musha uyo ukapera, inogona ichitageta nokuuraya kana nokupa matambudziko. Kana musha uyu futi wapera futi, inobva musha iwo ichienda musha wemhuri uno mutupo umwe chete neropa rimwe chete rakaberekewa nevanhu ivavo. Ndo mamira akaita ngozi. Tinotenda vanga vari kutsanangura sekuru Mukanya. Regai tidzokere zvishoma kuna madzibaba Gamba. Madzibaba Gamba, ngozi yatingati yakasimba inorwisa zvakanyanya yemwana mudiki nemunhu mukuru ndeipi? Zvakasiyana nevanhu zvinorwisa zvimwe chete. Ngozi kana kuchinge wangouraya munhu chete, hazvinei kuti mwana muduku, hazvinei kuti munhu mukuru. Ngozi murwisiro wayo unorwisa zvakafanana, provided kuti wangouraya chiti chii, mhuka inonzi munhu. Nekuti izvozvi tikaenda kana kuivhangeri, ngozi kana ichinge yakuya inotsamwa zvekutsamwa zviya, inoparadza. Uyezve kuuya kwengozi nekurwa kwainoita zvinosanganisira nekutsamwa kwaMwari. Nekuti tikadzokera kushoko tikaenda kuna bhuku yaGenesis, muri kuedza kutaura kuti mimi munhu akapondwa, mweya womunhu unomutswa here naMwari kuti uende kunorwisa kuita ngozi? Chokwadi, kutsamwa kwaMwari kunoita kuti munhu amuke neushungu. Zvimwe zvacho munogona kuona kuti ngozi kana ichinge yakupfuka, wanhu vakunetswa mudzimba umo, mofungidzirwa kuti wanhu hongu, pane wanhu wane kumutsa kwavanoita wanhu. Asi iye Mwari mbune, mweya wake mweya uyu kana uchiparadzwa, ushungu hwaMwari hunoita unotone combination yekumuka kwengozi. Tiri kunzwa kutsanangura kwamadzibaba
regai timboenda kuna Apostle Tasara vanyarara kwenguva yakareba kubva tichitanga vanga vasati vambotaura. Apostle Tasara, timbotipewo mashoko edu. Kune ngozi iri pakurarama kwedu ano? Ya, maonero angu pachitendero uye pakuziva kwandinoita nepakunamata nekubereka kwandakaita shoko raMwari iri ndinoshanda neBhaibheri handibvume kuti ngozi iriko. Ndinotenda kuti ngozi madhimoni aSatani anenge achishanda achivhiringidza vanhu achiita sekuti zviite sekuti munhu ndiye ari kumuka. Remember, Satani anozvigona baba. Ndakambozvitaura kuti Satani paakambodzoka kudenga haana kutorerwa simba, akadzika ine simba rake. Saka Satani image yakwanidziwa. Ende mukaona zvekare kuti pfungwawo dzine vanhu oraiti nekwati akuenda tikada kutarisa munhu Mwari kuti vanhu variko mazuva ano vane tekinoloji dzavave nadzo dzekuti anogona kutumira munhu gudo kumba kwake rigototaura richida kunobvunza kana chikwereti. Saka munhu ave nerimwe simba neimwe mishonga yake kuti vanhu ndo vanoibata mishonga kuenda kunomutsa munhu afa kuti aende angoita sengozi. Inyaya yekuti vanhu ndo vanenge vangorwadziwa zvavo vanenge vakuda kuripwa. Pandiona sekuti nini chinhu chinonzi ngozi according to Bible hakuna. Tikaverenga Bible shoko raMwari zvekare kuna Muparidzi chapter 9 kativerenge tinzwe kuti Mwari vanoti kudii pamusoro pevakafa. Muparidzi chapter 9 verse number 4 inoti kana munhu achiri pakati pevapenyu vose achine chinhu chaangatarira, nokuti imbwa mhenyu inopfuura shumba yakafa. Imbwa mhenyu inopfuura shumba yakafa. Kureva kuti imbwa chero kanga vakambwanana kari papapa kasati kakutogona kuhukura kanototyisa kupfuura zveshumba rakafa repapapapa. Pakati pane shumba yakafa apa pfuurai kuti shumba yachatorumi. Kambwa kapenyu ndo kanototyisa. Zvikati nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa asi vakafa havana chavanoziva. Kunyange nemubayiro havachina nokuti havacharangarirwi. Zvikanzi rudo rwavo vatayama, nokuvenga kwavo vatayama, negodo ravo zvose zvanguva zvapera hazvo havachina mugove nekusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Saka munhu kana achinge atofa baba atonyarara, hapachina godo rake kana ruvengo rwake hapasisina. Wangofanana nekenduru ramonzi radzimwa rikadzimwa hapachisina. Hatichagoni kuti kenduru radzimwa richazopfuta zvekare. Saka ngozi baba hakuna. Vanhu vapenyu vari kuenda kunoshanja kumakuwa, vari kuzoita zvinokora ivhu nevapenyu vachibata mishonga kuti munhu akafa azonzi ari kumuka. Saka ngozi nini handitobvumi kuti ngozi iriko mukanyi. Apostle Tasara vari kutaura pfungwa dzavo vachizvitsigira nebhuku redu dzvene Bhaibheri. Handiziva Apostle Tasara, takuponda munhu takungotya mutemo wenyika wokuti munosungwa nemapurisa. Ngozi hatiiti. Hakuna ngozi. Ya. Kutya mapurisa chete. Kutya kwete kutya Nokuenda mujeri. Kutya Mwari. Vazhinji havasina kuenda mutya mapurisa. But munase kuti nini ngozi chaichaiyo ngozi hakuna baba. Munhu kana anyarara aenda. Munhu kana afa muregere azorore musamumutsa. Ngozi haiko. Regai timbodzokera zvishoma ngomundibatsira panyaya yeBhaibheri. Okay. Pane vakaurayana mukomana munin'ina. Okay. Ndichimbonditsanangurai takanangana neipapo kuti Bhaibheri rinoti kudii. Okay. Bhaibheri ipapo rinoti Kaini akauraya munin'ina wake Abheri. Handizvo? Zviri kunzi auraya munin'ina wake Abheri. Ropa raAbheri rakanzwikwa richichema kuna Mwari, noti kuna Kaini. Mwari ndo vakati ropa remunin'ina wako ndarinzwa kuno richichema pamusoro pangu kuna Mwari, kwete kuna Abheri, kwete kuna Uraya. Rakaripota kuna Mwari. Ende mukaona kuti Mwari ndo vakazopa kesi kuna Kaini yechivi chaakaita. Bhaibheri ragara rangoti mubayiro wechivi rufu. Saka hazvina kunzi ropa raAbheri rakamuka ngozi kuna Kaini, but Mwari ndo vakati ndanzwa ropa rachema, kwete kuti hama dzakaini ndo dzakanzwa ropa raAbheri richichema. Saka mhosva inenge iripo pana aponda iri kuna Mwari, kwete kuti mufa anomuka ngozi. Iri kuna Mwari, kwete kuti mufa anomuka ngozi. Kutonga ndo kwaMwari. Mufi akafa zvitaura Muparidzi panapa kuti mufi akafa haana chaachaziva
godo rake neruvengo rwake nehasha dzake zvakupera pafu. Vateereri vatariri murikuzvinzwira pano tina Apostle Tasara vari kutaura kuti iwo kunyange ukaponda zvakadii, kunyange ukaponda vanhu 100 kana 2000 hakuna ngozi inouya kwauri. Ndiri kuona madhokwa Gamba vari kuita kufunguka nehasha. Madhokwa Gamba pindai mungwira kuti tsanangurira. Aiwa, ndinotenda mhuri yeZimbabwe, ndinoimba Apostolo Tafara wanepo hapo dodomodza wachidzoka sekutaura kwandakaita pakutanga. Ndikati kufa kwemunhu nekumuka kwengozi, ini ndichitsigira kuti ngozi iriko ichiuya nekutsamwa kwaMwari. Tikatarisa tikadzokera mushoko tikaenda kuna Genesis, Mwari uchisika nyika tikaenda pa12 une paakasika paakati ndakusika miti nemichero nembesa dzandichasika nemirivo, izvo achipedzisa ipapo zvikanzi ndakaona kuti zvakanaka. Ndokuchenda Genesis 1:28 pa26 reganzokuri pa26 Mwari asika zvinhu zvese, munhu ndiye akazoita kugumisira kusikwa. Zvikanzi ngatisikei munhu nemufananidzo wedu. Asika munhu, takaenda pa28 zvikanzi berekanai muwande muzadze nyika, be fruitful and multiply in English. Zvoreva kuti isusu Mwari paakanga achitisika, isusu tiri project yaMwari, aifarira kuti kuwanda kwedu nekurarama kwedu. Ndopa ndadzoka kaya ndikati ushungu hwekufa kwemunhu hunomuka kutsamwa kwaMwari, nekuti Mwari paakanga akaisa vanhu panyika ane zvaakanga achitarisira, ndiye unotomutsa ngozi sekutsanangura ikoko. Ndobva taenda futi paThe Word pana Genesis 4 pari kutaurwa nhau yaKaini Abheri. Zvino Mwari unotaura kuti ndakaona kuti Adhamu aziwa Eva, ndokuchibereka vana vako vairi, ndokuchibereka Kaini, ndokuchibereka Abheri. Wari nguva yawakanzi nhai wanangu, ndikuda kuti uchiuya nezvibayiro zvenyu nezvipiriso zvenyu kuna Mwari. Kaini ndokuchiuya nezvibereko zvake zveminda, Abheri ndokuchiuya nezvibereko zvake aiwa mufudzi wemakwai. Saka nhau yakazoitika ndeyekutoti Mwari akazogamuchira zvipo zvaAbheri, haana kuzogamuchira zvipo zvaKaini. Zvino zvakaita kuti Kaini utsamwe. Mwari ndoko unoti ko wamboona munin'ina wako kanzi ini handingavaka mufudzi wemunin'ina wangu, ndo wataenda pa10. Mwari ndo paanoti iwe waiteiko Kaini, iwe Kaini, nekuti ndinonzwa ropa remunin'ina wako, ndinorinzwa kutaura kweropa remunin'ina wako, iwe wauraya munin'ina wako. Zvoreva kuti kufa kwevanhu kuyo hakurambi kwakadaroba, kunonzikwa. Sei Mwari wakataura kudaro, ivo vanhu vaurayana vari vaviri? Saka izvozvo zvoga mukanyatsodzika netsamba iyi, Mwari ane kesi yaakaita zvikanzi uchawa mudzuwa iri panyika ino nemutizi panyika ino, zvichireva kuti Kaini akanzi kana pari panyika akanzi pachamhanyiwa, right, kuti tinyatso kutaura prenationa yekuti munyatsonzwe kuti zviritori impact. Saka Kaini akatonzi pachamhanyiwa nekuti akanga auraya munin'ina wake, uyezve uchawa mudzuwa iri. Saka zvotoreva kuti iko kudzuwa ira ikoko, kana kuuraya munhu kuchingodzi ukangouraya munhu, it's okay, it's enough, it's what, akazi chii chakaita kuti azomhanya panyika ino. Tobva taenda kuna Genesis 9. Taenda pa9 ndinonzwisisa ini kana ndichiwerenga shoko. Tikambodzoka pana Genesis 6 nekuti ipapa panguva iyana Kaini naAbheri mukatarisa maages airarama vanhu vairarama ma900 years. 900 otodzi akazofa ne960, 980, kwete ma40 years atikurarama. Vanhu vairarama, Mwari akanga akaisa rudo rwake nekuti paakachibva kubhuku yaGenesis uko ku28 wakati be fruitful and multiply
zvichiriwo taitarisa kuti muri project yakaitoshuvirwa chakanaka. Taenda pa6 yaGenesis. Zvino Mwari wana wadoko wakatanga kuurayana. Handiti Mwari akarwadziwa akatsamwa nazvo. Vanhu watanga kuurayana zvikanzi iwo ndokuchiti kuverenga 6 yacho mukaverenga pa1 kusvika pa3 Genesis 6 1 kusvika pa3 zvikanzi ndakaona zvangu kuti mweya wangu ndakaona zvangu kuti vanhu wasvika nguva yekuti wakanga wachiwanana wachisarudzirana sharakadenga wasikana wakanaka vanhu wachiwanana wachiroorana wachiita zvawaingoita wachipaidyiwa mari pai kana takutaura paisilengi zvakomana vedu wemakombi avo pakange pakutanga joy zvichiriwo kuti Mwari unotonika kuti yesu iwo vanhu vandakanga ndakufarira kudai kochinyiko zvikandaona hangu kutoti vana ava wakanga wachigara pakati penyika ino vachiberekana wachiwanana wachiroorana mweya wangu hauchagari pamunhu kwenguva yakareba sezvo atorehwa kwenyamawo zvake munhu uyu. Saka kubva pamwaka unoyu ndaakutema makore kurarama nemakore isati aizoraramisa vanhu ma950 years. Munhu kutanga panguva iyi achararama makore anokwana kuita 100 vanhu ndobva vatanga kurarama 100 ndo pakatanga vanhu kurarama vanhu 120 years. Regai ndimbobata muromo madzi wabagama. Zvisinei zvazvo kuti panapa tina Apostle Sara vari kutaura ivo kuti hakuna chinhu chinonzi ngozi pamutemo wenyika yedu. Hakuna muripo wemunhu unofanira kunge uchiendeswa pakunoripa ngozi, angava munhu wechirume angava munhu wechidzimai, nekuti kumashure vakuru vedu vaipisa ngozi nekudzimai kana kuti nemwanakomana. Regai timbonzwa kuna sekuru Mukanya pavadare venyu vari pano Apostle Sara vari kuti hakuna ngozi. Munoti kudii mimi sekuru Mukanya? Muri eZimbabwe ngozi iripo, nokuti ndo zvinhu zviri kutonetsa kutonyanya, ndo chinhu chikuru chanyanya kunetsa madzinza akasiyana siyana, nokuti takatarisa kutaura kwacho kuti apostora wagoza hakuna zuva rakanzi Jesu wacho, Jesu wamukutaura wacho okwamwari ari kuroverwa pamuchinjikwa. Uyu Judas akaita sei? Judas akazvisungirira, saka zvikureva kuti yakatova ngozi, mwari wacho akatobva atoidzikisa ngozi vanhu vachiona. Kutaura zvinhu zvakaita chi zviri direct imo mfuti magwaro macho handichinyatsokuzva kuti zvinonzi nokutadza kwemadzitateguru enyu ndichakurangai kusvika ku3rd generation, nokutadza kwenyu kwemadzitateguru enyu kuratidza kuti ngozi dzaitoiswa kuvanhu kuti imi makauraya munhu nhasi munosvika 3rd generation, makaverenga 3rd generation inenge ino mazuva mangana vanhu vachitambudzika. Saka patazopinda pai kuti ngozi iripo inenge yakatomirirwa naiye musika vanhu. Musika vanhu ndianenge akatoimirira ende anoipa directive kumunhu aurayiwa wacho kuti enda kourisa. Saka muri kuti Judas imimi chimbomira Apostle Sara tichitaura nemi sekuru Mukanya. Ngozi iripo, mataura mhando dzengozi. Munhu anogona kutora pfuma yemunhu, ndizvo mumwe anogona kuponda. Ngozi dzese zvaroora futi ngozi dzinoripwa sei pakushanda kwenyinini sasekuru Mukanya pane vanhu vanenge vachiuya vachiitwa nengozi matare kwenyu dzinoripwa sei? ngozi zvadzinoita dzakanaka dzidzi. Ngozi zvadzinoita dzinongo kana uri munhu uri mubatsiri unotokurukura naye inototaura zvainotoda yobva yatomisa dambudziko iroro. Zvafanira kuti munhu ndakaurayiwa yobva yati ndikuda mwanasikana obva kuti aiwa inotoita kunyengetedzwa uchikurukura naye kusvika kutanga uri kukonza musikana yosvika yozototaura kana kutodzikisirana pesera matwa madzisaura nemasaura kuti vanhu ndavaregerera. Ngozi yatotaura kuti ndakutoda kana kuti yanga yambotaura kuti ndikuda mombe 50 yakutosvika kutoti ndakuda mombe 7 chokwadi ndakuregererai, utoona matambudziko ese atopera. Saka tinobva taona here kuti ngozi apa yatoripika, vanhu vangasingaroorwe vatororeka
vanhu vanga vasingawane mabasa akutoenda sei akutowanika zvizhinji izvozvo mukubatsira tinozvoona izvo zvichiitika. muri kuzvinzwira vadiwa vateereri vadiwa vatariri. Nhasi pano pane musoro wenyaya yekutemesa musoro. Vamwe vari kuti ngozi iripo, vamwe vari kuti ngozi hakuna. Kujingwa kwangu tina madzibaba Gamba vari kuti ngozi iriko ndiri kuchecha. Kuruboshwe kwangu tina Apostle Tasara vari kuti ngozi hakuna. Hatizivi kuti mabhaibheri avanoverenga akasiyana here. Apostle Tasara yeye neitori muri kuti ngozi hakuna. Chokutanga arega ndidzokere kuna madzibaba Gamba. Matauriro amuri kuita akanaka zirega ndikukorekitei muri right pauromo hwenyu. Pamwe pacho kusatonzwisisa magwaro. Unozati pane vai panonzi naJesu pane mukadzi akauya achibvunza kuti kana mukoma wangu akafa aine mukadzi akafa akasiya mukadzi munina wake akazopinda akamuroora akafa asina mwana umwe akazopinda akamuroora akakwana 7 pakumuka kwavakafa mukadzi anenge ari 1 tikaenda Jesu makuru marashika nekusazova magwaro aya tichimaverenga baba anenge aita kunzwisiswa zvakanakisisa. Chokutanga chakubata muchidimbo zvamataura zvokuti Mwari akasika munhu pana Genesis chapter 1 akamuti be fruitful and multiply. Chokwadi Mwari akasika munhu pachapter 1, Mwari akasika zvose pachapter 1, but pachapter 2 Mwari ndo pakanga akuumba munhu, creation. Chapter 1 yanga information yaMwari, chapter 2 yanga creation yaMwari. Mukazona kuti creation munhu ndiye akatanga kusikwa, kugadzirwa naMwari. Mukaona kuti chapter 1 Mwari akundasika murume nemukadzi, but chapter 2 Mwari akuti ngatiumbe munhu nemufananidzo wedu akafanana nesu. Pakuumba Adamu akufemerwa mweya, Mwari akutanga kunaka kuti munhu agare ari ega kuno chapter 1 pasikwa murume nemukadzi, ku chapter 2 kwakuumbwa munhu pakunzi anhu agare ari ega. Saka bhaibheri tikariverenga hatisangori dzinyai pachigurukura katibvei tirinzwisisa kuti riri kubva kupi richienda kupi anditizvova. Saka nyaya yengozi dziri kutaurwa bhaibheri shoko raMwari haringazvipesanise baba. Ende tikada kuona kuti Mwari chaiye pachezvake waitotungamirira mauto kuenda kunorwa hondo uri Mwari waivatungamirira ine mumabata mumaparadza vese. Ndiani makazonzwa kuti vanhu vakaurawa nemiseve vakazomuka ngozi kati ngozi kunyanya kunetsa mumaZimbabweans nenyaya kuti ari kuda kunobata mushonga paMozambique vachiropera vachimutsa vanhu vakafa. Vangana makaona vanhu kuti vanhu vanoti vafa vamwe vanotokanda mushonga muguva munhu achitofa kana achimuka muregereka mukeke kana kune ngozi wai ukanda mushonga muguva. Apostle Tasara ndikubatei muri mushonga shoma. Imi muri kuti imimi mweya womunhu akafa unomuswa nemishonga. Mishonga juju naSatani zvese baba. Hatidzokerei kuna Sekuru Nkanya. Sekuru Nkanya ngozi yauya maibata kwenyu matare kwenyu kumasvikiro kunama. Pane panotandirwe here muiongozo kuti uende kusadzokere pavanhu. Apostoli vaita mudiki ndofunga cheche wakapinda manje vaita mudiki Taurai Nkanya. zvikuitika munhu muri kuona zvinoita polisi inobatsirwa nekumuka kwomunhu makambozvionera kumuka kwomunhu chaiko baba. Imimi tiri 2 togona kuuraya munhu kana tini ndiri 1 ndogona kutouraya munhu ndomuviga mubaba, but ngozi kana yasumuka inodirecta munhu pachivanhu chedu kwenda kuninga ndakaurayiwa nauyu akandiuraya pakadai munhu achibvuma zvichinyoreka panhau yemapurisa chaivo munhu achizotopika kana kuti vamwe vachitoyemwa. Mukunzwa zvandikutaura avaita vadiki vakapinda nezuro chese mudiki tauraika ndikupindura izvi. Apostle Tasara vaita big step. Vakapinda vakatendeudzwa nezuro vanonyatsa kuudziwa ndakutaurira kuti nokuda kwokuti ngozi iripo munhu ndamuuraya ndiri ndini anomutsiwa iye naMwari kutoti Mwari anouya achifamba so pana munhu akaona Mwari achifamba, but Mwari anomutsa munhu iyeyo obata kana kuti pamunhu achitaura kuti ande mondionesa ndiri apa ndakauraya nauyu akandiuraya nenguva dzakati akatanga ndimisa doro hamusati mazvinzwa here zvinhu zvichiitika. Saka totaura kuti uyu ndiSatani ari kudarira ari kubudisa chokwadi chinombowa kazana. Satani unonyatsoziva mashandiro ake baba. Satani anotozvigona izvozvo baba ende kutsiva nekwaMwari. Tiri kuna Sekuru Nkanya. Mati imimi munhu apondwa mweya unomutswa naMwari. Imi pabasa renyu hamutso here mweya anorwisa. Zvinoitika manje zvokuti pane vamwe vanhu vanouraya vanhu
ndoda kuti mhuri yezimbabwe zvinzwisise vanhu vauraya vanhu pai vanotora mushonga ovhara munhu yewe ndowatinoenda kovhura ndowatinoenda kovhura kuti zvinhu zvicheke isu tinovhura munhu yeye kuti zvitese abude pachena amuvhare aiwa hativhari aiwa tinovhura kuti munhu aitese abude pachena kuti vanhu vazive kuti ndinhengi nomutupo wakati akauraya munhu ndopaunozojesa kuti vana venyoka baba inyimika vatariri nevatereri muri kungonzwa kukangashana kuita vanhu vari pano takanangana nemusoro wenyaya yokuti ngozi chii inobuda sei sekuru mukani ngozi yabuda kuchechi kuinga endere kuti munhu anobatwa musoro kuti ngozi ibva yapera zvachose ndosaka tiri kuti avaita vadiki chivanhu chinototanga chatopedzwa kuti munhu agadziriswe ichocho chivanhu ichocho kuti munhu atozotoenda kuchechi nokuti munhu vokuchechi wacho vazhinji vacho vari kutozochema maningi tozotanga chatozogadziriswa otozoenda kunoti kunokubatsirika ikoko kuchechi nokuti kuchechi ngozi chaidzo hadziperi izvozvo kuroya ndakota kuti ngozi dzino mhando dzakasiyana zvakabona kuti kana imi musina kuroora ambuya wenyu wangu asina kuroora zvikuburikidza nokusaroorwa kwevana zvinoreva kuti kuchechi wakabatiwa pamusoro zvinenge zvakabva hazvina zvazvikabva nyaya iripo chete ngozi kuigona zvazvinotaura kuipa hatidzokerei kuna apostotasara ndiri kuona vari kushingaira chaizvo pavari kunzi kuno maita mwana mudiki pachitendero makatendeuka nezuno hatenderere nenyaya yengozi muchibata muchinyatsosapota nyaya yenyu yekuti hakuna ngozi ndokuti ngozi masvikiro asatani indava dzizoenda kunogadzirwa nevanhu vechivanhu vanhu vechivanhu vamaagents ategwa ndinoziya saka isu kuti iva vanhu ava ndivarikuda kuti tinomudziridza kuti vanhu akafa bcause kana tiri kwamwari baba isusu hativhunduke zvakadaro katorege shoko ramwari muna Ezekiel chapter 18 verse number 11 verse number 2 tinzo kuti inoti kudii pamusoro penyaya idzodzo vakataa zvomye kuti pane izvo zvoparwa nemadzibaba edu zvoda kuti isusu tichafa negeneration yemufa dzemadzibaba edu. Ezekiel chapter 18 verse number 2 inoti ndokudiniko kana muchibata netsumo iyi pakati paIsraeri muchiti madzibaba akadya mazabhiringa anovava meno evana ndokugadzira zvikaino upenyu hwangu ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha kuti hamuchazobata netsumo iyi pakati paIsraeri. Tarirai mweya yose ndeyangu, mweya wababa ndowangu, saizvozvo mweya womwanakomana ndowangu, nomweya unotadza ndiwo uchafa. Saka ingandauraya munhu ngozi yacho inouraya mwana wangu sei kana kumchiti ngozi iripo ngainetse ingandauraya bhaibheri kuti mweya unotadza ndiwo uchafa. Hatichabati netsumo yekuti madzibaba edu akaponda vanhu isu vana vantu vatainzwa bhuku kana takwa Jesu kana takuda kupenga manje takuti hano neropa raJesu takaponeswa ndikubate futi ndikuonese kuti ayo makatendeuka ndizo tino nyaya yambuya neana muri kunzwa vakaurayiwa vakaurayiwa kuti mapfupa yangu ataita sei achamuka ezvi kutopfeka sutu kwamuri kuita ingozi yambuya neana yakamukira vanhu vacho kutorasika ndiyambuya neanda ilifana mbuya neanda vasina kuipfeka ilifanani kaguyo akapfeka sutu regaiti dai vachikadiwa vatariri tiri kuona vaenzi vedu munomu vane hasha dzekutaura imwe nguva nhasi nguva yedu ichaita diki. Regaitiende kuna apostotasara kwatinofamba isusu sepepanhaure kwaedza tinoita nyaya dzakawandisa zvikuru kwatinonzwa kuti dzinza rese vanhu zvirema ende zvichwa tichiona kuti padzinza rese totoone example yatinayo yekuchochi dzinza rese hapana munasavena vanototaura kuti vane ngozi iyo vanozvibvuma kuti vane ngozi yatateguru wavo akanoba mhembe pamusungo apamwe mhembe pamusungo uye munhu yanga ari wechingudzi ndokuva munhu yaagadzira munhu yakazofa saka izvozvo vanotoone ngozi yemunhu iyeye. Kozoita vanhu nekuti tinoenda kunguva tinosikuona dzinza rese vanhu vanenge vachirasika njira dzinza rese zvamai chitaurwa vanhu vanenge vachisinarohwe hatizive kuti chinenge chakukonzera matambudziko iwayo mweya here wevanhu vakamutsa munhu kana kuti chinenge chiri chii chiri kukonzera matambudziko iwayo kana kuti ngozi haini musati mukatoti ngozi makutoni
ndovhirika bhozi ndori ngozi yacho haiko. ndozvakuti Kune juju, kune mishonga baba. Vanhu ndo vanenge vachinobata vachinotsvaga kuda kunomutsiridzira zvinhu zvaitika izvozvo kuti watora mhembo yangu pamusungo mishonga inenge yakubatwa iyo. Handibvumirani nekunzi kune ngozi maitwa mutende mukari makabatirawo nyaya dzemishonga idzi padenga. Hakuna chinokunda Mwari mukari. Mwari ndiye unoita zvese, ende kana Mwari ari anomutsa munhu afa, why vanhu vachizoenda zvichizomutsipikika? Kune munhu angatsipika simba raMwari. ndikubate ndichiti madzibaba makamboona sese mukanya vasati vapindira regai timboenda kuna madzibaba Gamba ndaona vari kuratidza hasha ndikuona macheukiro aanawo vari kutopa madzibaba Gamba hatimbofambai imwe nguva dzedu dzinodaro imwe nguva dzanga kunguva aiwa ipapa ndinotenda aiwa tiri kunzwa kutaura kwewanhu ini ndikuona kuti pana apostolo Tafara apa ndikuona kuti inenge isiri mhosva yawo wane zvimwe zvinhu zvawasati wanyasa kudzidza pakubata kweshoko kana riri bhaibheri wanenge handifungi kuti vari kunyatsopinda mushoko wanenge vari kuverenga kuindex kwebhaibheri nekuti inini ndine kunzwisisa kwandinoita pashoko raMwari ezvezvitika hatidi kutaura chibhuku muromo itohada kutaura zviri mureferensi imomo uyezve imi zvenyu ndikuona kuti zvinenge zvine kakuzvikirema zvemuzvishoko kana tingara kuyaroyarika mukaita zvinhu zvekuzvibatanidza wobvatanisa kuti unoita puresha nazvo zvinokurasisa. Inini ndikadzoka futi kushoko tikaenda pana Genesis 9 futa mukadzika pa6 inototaura shoko richiti ukauraya munhu nepanga iwo wacho uchafa futi nepanga. Izvi zvinhu zviri kutobva saka zvoroti panhau yekuurayiwa kwevanhu ka munhu asiri huku munhu ane value. Pane mombe pane hwai mweya wemunhu kusikwa kwakaitwa chifananidzwa naMwari une uremu hwahuinawo zvekuti mweya uyu ukauraya uchiuparadzaka chokwadi idiwo pane zvinoitika muupenyu hwako. So imimi muri kuzobatanidza pazvinhu pakuti hanzi yaiva vanhu vanozomutswa ijujudziya muri kubatanidza zvinhu zviwiri. Pane kumuka kwemweya wengozika nekurasirirana zvinhu izvozvo zviri totally big saka muri kubatanidza zvinhu right ipapapa ndokuti munzwisise. Pane mweya uyu wengozi uri kusimuka uyu mweya uya wotanga kunetsa uchidzwaira asi uchikonzereswa nekuzvi uyu aona kuti mweya uyu unenge wakundinetsa zvechokwadi munhu ndakamuraya I believe kuti ndakatomuraya handizvo uyu manje uchiita zvemishonga zviya zvondodhaivheta mhepo dziya ndopawakusungirira machira wachindorasirira kubva kuti izvi zvinhu zvingazviende mumamakiriyoni ngazviende mumamagarikani ngazviende kune dhina ipapo ndo zviri kukupai hasha muri kubatanidza zvinhu zvingani kumuka kwemunhu achitomuka sengozia that case is there ndiyo itori ngozi yacho izvo ndambotaura kuna Abel kuna Kaini ndikati Mwari paakati ndiri kuona ropa rako riri kuropa remwana raKaini raAbel riri kudzwara pamusoro pako zvikanzi uchamhanya mwanangu uchampanyika panapa uchapinduka uchava mudziwa iri kusvikira pakufa kwako. Kesi yabva kuna Mwari. Saka ndoitori ngozi yacho iyo vateri vatariri onai sakuroti munhu anokofa je vari kuratidza kuti vari kukangazvana vane muono wakasiyana-siyana nekuda chinhu chatinoti ngozi. Madzibaba Gamba tichipedzisa hurukuro yedu nemi pamusoro wenyaya wakakosha kudai wokuti ngozi inowanga sei izobatwa sei inochechi kwenyu munomutsa here ngozi munobatsira here ngozi matare ezvengozi tobatsira munomutsa ngozi kuchechi kwenyu aiwa ngozi inomutswa naMwari asi ipapa nhau yekuti takudzokera panhau yagotaura yekutsipikwa yagotaurwa naye pane umwe munhu anotourayiwa handiti aurayiwa kobva paitwa mishonga vanhu vachiita manatadziro avo vachirwa isusu tinobatsikidza pamusoro pematare anoti I'm one of God's agents simba risirangu basi pandiramwari usaka ndiMwari ari kumutsa but inini ndichiita basa iro zvafanira nekuti wanhu wangani